ine notoza kuti ndinoshandiswa zveshuwa kana kutetwa bonde usiku notozviona ndiningu yari kundiita uyu ndiningu uyu ndiningu nongozvinyararira ndichizvinamatira asi hapana minamato haichabata hapa sisina simba. Kupa munorota muchiendeswa kumakuva apa basa ramunenge muchinobatiswa basa rakadi? Handizozivi zvimwe zvacho handitozvioni, handizivi handizozvioni. Pamwe ndikadaro ndikarota so ndinobva ndatopatika ndichifamba musango mwe pamwe mumadziva mumvura toona ndichikandwa ndotopatika ndichikandwa mvura mwe pamwe ndichifamba mudenga muzvimasimbi kakadai ndichidonhedzwa ndichitwa sei asi kuzopatika kwandinoita zvimwe handizivi. Pamwe notongorotawo kana kuti ndakamira paguva ndotopatika ndonamatawo asi zviri kushaya basa hapasisina ndashaya kuti ndodii ndatambura. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.